Kanoi mabuja tauya dzanyasi nhau zuva remakumi mairi mwedzi uno waChiwabvu. Nyasi taringa nyaya yakaitika iya nehurumende naDheri Chinguwaya apo wakagosainirana pasi kuti iwo Kanzuru weguta reHarare nevamwe vese vanenge vachida kuunza manyara panzvimbo yopomona vanenge vachibhadhara mari yekuAmerica inoita $40 pamotika ibodzi inouya zvaita kunyangariwa. Ipapa Kanzuru iri kutotadza kuendesa manyara ikweyo nekuti waakuita kudini, zviri kuita kuhwadza chaiko. Apa zviri kutonyanya kuhwadza kutoti paribe kana chibodzi chichawanikawo noKanzuru iyi pakuti kambani iyi inenge ichiseenzesa manyara oKanzuru. Dhiri racho rinenge riribe kunyangara, asi kuti maitirwo araita ndiwo aakutoita kuhwadza kureketa kuno. Tichagoringa kuti vanenge vachizvipedza sei, asi zviri kutoratidza kutoti wakuru wakaisa manja yawo muhomweyo kambaniyo vari kutoita kuramba wakaita kudzvanya pahuro chaipo. Heno kuti zvichapera sei. Ipapo mune imwe nyaya Kanzuru yeguta reHarare yagoreketa kuti yaboya mamwe marori okuti agotakure manyara. Waribe kutora marori akaita soaya vanotakurisanawo manyara anenge akaisiwa mumabhini, asi wano marori omanyara anoita kuenda kotipura achienda kouraya kotaya ikweyo. Tichagoringa kuti vanenge watenga mangani, waribe kutinyepa kuti watenga mangani. Kuno vamwe mubato reZANU-PF vari kutoita kudanidzira kuti vaMunangagwa ngavaite bau rokuchinja vanhu vavo vari mudare remakurukota. Tichagoringa kuti zvichapera mushechere, asi mazira atakaita tichiringa nhoroondo, nokuti nhoroondo inoramba ichindobenhuka pokare. Zvakamboitiwa izvozvi zvakakonzeresa kuti vaMugabe vagwisiwe pokare. Ipapa ndo zvatakuringira kuti zvichaita pokare chero sezvazvakaitika ipapo, kana kuti panenge pano kumwe kuchinja. Ticharamba takaringa kuti zvinopera sei. WaMunangagwa wakutopfatsura hawo mari yonyika wachiita musangano nevanhu wavo woPolad. Idi zvakaita kunyangariwa. Unonyatsoona kuti WaMunangagwa pachinhu chese chakaisiwa pabumbiro romutemo iyo vanoita chavo chavanoita chiri pacho chegani, asi chindogwara shamari wachiramba kuenda kana kusada kureketa nevanhu wakaisiwa zviri pabumbiro romutemo. Ipapa kudare reparamende wati waenda bapa nomazuva akati kuti. Ipapa pokare wanoita Polad yavo, wane imwe inonzi Presidential Advisory Committee, wane zvimwe zvakawanda zvavanoramba vachindoisa, asi zviri pabumbiro romutemo wasingaise. Zvakaita kunyangariwa chaiko. Heno kuti zvichapera sei, ticharamba hedu takandoringa. Kwai muzvipatara makutoita kuhwadza kureketa kuno anenge aita kuhwara itori kadzone, nokutoti ukaita zvekutamba unoita kupfira munzira chaimo. Ipapawo zviri kutonetsa kwai zvipatara zvikuru zvakaita sana Avenues nana Bains zviri kudaba kutambira vanhu vari kubhadhara nomari yomunyika, kana kutoti vanhu vari kubhadhara mari dziya dzomamedical aid vachibhadhara nomari yomunyika. Pakaita kunyangariwa chaipo, nokutoti zvaakutoreketa kuti anenge ahwara ari bemari aiwa kuenda kupari kana kugomo kana kuti wopfira mumba. Pakaita kunyangariwa. Kambani yeAirlink yagonziyo yakuda kuunza pokare kuvanhu kuti wakone kubhururuka nondege dzavo kubva kunhandare yeCape Town kusvikira kunhandare yeHarare paribe kumbomira. Waakuingidzira kuti nokutoti ipapa wagara unobva muJoburg pabodzi nokuDurban wachienda kuHarare zvakanaka. Taakutoringira kuti peno wangasvikawo Bulawayo kuitira kuti kwedu kana Buja tikazovakawo nhandare tsvinu ivanosvikirawo ikweyo zviita zvakanaka. Aiwa ticharamba takaringa kuti zvichaita sei, asi tiri kufara nozviri kureketiwazvi. Nozuro manhoko yano kwakwidziwa mutengo mafuta opeturu zviri kuita kuhwadza chaiko. Ipapa ano mari yekuAmerica kwai munhu mubodzi akutenga rita ribodzi ropeturu $1 ribodzi nomasendi 60 anosere, kana kuti mari yomunyika $490 ribodzi nomasendi 2, $481.02. Dhiziri kwai rinenge rakuitawo $1 ribodzi nomasendi 40 omari yekuAmerica,
kana kuti mari yomunyika madhora 450 nemasendi 50 pakaita kunyangariwa chaipo. Tiri kutoziva kutoti zvawakaringira ipapa kutoti vanhu vanenge vakutotenga peturu nomadhora mairi chaiwo makuno yano. Apa waingidzirapo kare muto wenzimbe kuti ubve pazvikamu 10 kuenda pazvikamu 15 kubva muzana. Nyasi hurumende yagoburitsa mutemo wechimbi-chimbi wechizana noribodzi wegore rino uri kureketayo kuti wabasa unosenza mudzimba wanenge wakufanira kupuwa mari. Nomumwe mutemo wechimbi-chimbi pokare wagoreketa kuti vanhu vari kutambira mari mumaindastiri vanenge vakutambira mari vari pasi-pasi. Kwaye vanenge vari pasi-pasi vanenge vari kutambira mari inoita madhora 225 pamwedzi mubodzi. Asi mari iyi tiri kutoringa nezvatakakunyepa ino zuro kuti zvokudya zvomhuri nevanhu vatanhatu zvaakutoda mari inopfuura 100 chairoro zviuru pakaita kunyangariwa. Idi zvakaoma. Ipapawo kwai wajombo waribe kuisiwa kuti vanenge vachitambirisiwa mari, asi kwai vanogadzira magadhe evanhu vachafanira kupuwa mari inoita zviuru 10 zvomari yomunyika, vanobikira vanhu zviuru 10 nochidimbu, vanochengeta vapwere zviuru 10 noribodzi, vanochengeta hwarahwa zviuru 10 noribodzi nochidimbu. Tatosaya kuti kohoko naye kusiyawo wajombo, nokuti wajombo vanobasa tsvinofani. Idi heno mabi yangu tichatoitawo union yedu wajombo kuti zvigoite kutekaira zviri nani, nokuti vari kunyanya kundosiyiwako. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Bato roANC kwai ragonziro rakuringa kuti rinokona chere kuita zvokuti riedze kupinza vanhu vasiri vanhu vobatori kuti vapinde kopinda musarudzo zvinenge zvichiitika kuenda kudare reparamende kana kupinda mumakanzuru. Vari kuringira kuti izvo vakazviita zvinoita kuti bato ravo riite zviri nani, nokuti vanhu vanenge vachisiwa vanenge vari vanhu vasvinu. Heno kuti zvinobuda chere nokutoti kana uri munhu mutsvinu uribe kuvhiringika paunhu hwako, ukagara pabodzipo mutafura yebodzi muchisewa pabodzipo nevanhu vane unhu hwakavhiringika, aiwa newe unotopindawo mumatope. Ticharamba takaringa hedu. Wendo huno dunhu roKZN riri kuita kuhwadza kuringa kureketa kuno kwai kuri kuuya imwe mvura yakawanditsa zuva ramangwanari noSondo pokare inenge iri mvura yega zvokutoti pakaita kunyangariwa. Iyo nyika yeSouth Africa inenge iri kuwana mvura yakawanditsa kweduno hwii kuribe kana chibodzi zviri kutoita kuhwadza. Ticharamba hedu takaringa tichindoimba kuti kunoreka kuita mafashamu aye. KuUganda kwai vari kuedza kuda kukumbira mari yokunze kwenyika inoita mari mabhiriyoni 2 chaiwo kuti vaite zvavanoda kuita zvinobudiriro munyika mavomo. Pakaita kunyangariwa vanhu vazhinji vari kuramba mari iyi kuti ipiwe hurumende iyi, nokuti vari kureketa kuti hurumende inobva yatambisa mari ichida kupfuura nomusana chaiko. Tichaita kuona kuti zvinenge zvakaita sei. Dare reparamende rokuMozambique kwai raisa mutemo wakaita kuoma chaiko unorambidza chitororo nokudzivirira chitororo kuti chireke kugoitika. Idi izvi zvakanaka. Ticharamba tichiringa kuti zvinenge zvakaita sei zvichipera sei. WaChina watanikiwa pachena kuti kwai vari kuenda kuparadza masango omuti womurozi kuMali. Zvinhu zviri kutoita kuhwadza vanhu, kunyangwe wagari wemuMalimo. Wagari wemumali vanobvumiwa baa kuti vagotore muti wachitema, asi waChina wakabvumiwa kutosainirana pasi nehurumende. Pakaita kunyangariwa chaipo. Nyaya yogumisira, nyaya yatakakunyepa inozuro yakachiwere katsva kanokunzi monkeypox kari kuEurope kuno kuAmerica yaita kuhwadza nokutoti ipapa masangano onhau okuAmerica ko nedzimwe nyika dzakabudirira ari kuramba achindosenzesa vanhu vatema mapikichawo kuti kwai wachireketa izvo zviri kuitika kuEurope kwawoko. Tagowanyepa kuti kohoko naiko muri kutadza neiko kugoisa vanhu venyu, nokuti ndo vari kuhwara kureketa kuno. Dai hurumende dzedu dzatofungawo ipapa dzatanda kuongorora vanhu kuti vareke kugounza kachiwhereka ino Africa. Ticharamba takaringa iko zvinoperera. Kwanyasi tadipfamira pano mabuja. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.